Panguva ino parikuonekwa kunzi parikuitwa subsequent rises and elevations. Aiwa, ana kuda kwashita gwere businessmen panguva ino vane allegations corruption anonzi aiwa vakava successful due to corruption. Panguva ino tiona nemamwe utterances akaitwa nana Monica Mutsvangwa ekunzi aiwa you cannot divide the party nekuda kwemari. Pane papobuda mashoko ari kuonekwa kunzi vana kuda kwashita gwere they are being warned kunzi aiwa money does not buy power. Ndapenda mashoko ari kubuda panguva ino achinyorwa achinzi these guys they must be in their mind kuti aiwa panguva ino mari haingatenge utongi kana kuti masimba. Kuti subscribe or like or on the bell icon. Tinoda pahendo yamajara samudanyira chiti besides Monica Mutsvangwa aiming at kuda kwashita gwire warning him that money doesn't buy power. Chris Mutsvangwa's sympathizer Professor Jonathan Moyo is also weighted in emphasizing that money does not buy power nor love. Since November 2017, ED and his cronies have been using money to buy loyalty. Domashkona chitokopana bana majara jaros anobvaisa evidence yamuri kuona yaProfessor Jonathan Moyo vanyora vachiti despite money's alluring influence, or rather in spite of it, there are two important human aspirations with profoundly intrinsic and dynamic qualities that money cannot buy: love and power. Domashkona mudanyoka panapa na Jonathan Moyo ari achisapotiwa na majara jaros achiuya achivaudza vakomana aiwa ve28 achiti aiwa kubva zvamukapinda mupower muna 2017 yes maionekwa kunzi maishandisa mari aiwa kuti mukwanise kugaina loyalty panguva ino, but vari kuva vachiudzwa pachena kuti izvezvi vazvakuonekwa pachena zvionekwa the elevation yekuti vana kuda kushita gwire vanori kunzi these are successful individuals. Panguva ino vari kuudzwa kunzi aiwa you guys you must be in mind kuti aiwa mari haimbotengi power pacheno loyalty. Tudze mafunguro enyu kuti kudi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mafunguro enyu, subscribe or like, chit on the bell icon.